Tigare tu basi. Bangsa changani muri nyaungana ani tumbo tekisana ni changani Ngozi Mapostori Zimbabwean changapa makadini changamire nakandairi nane Pemaka ndituma kukukwana barada ndakaenda ndakasvika chiremba atomira ndasvika amira haana kupinda mushamwana barada wakati ndinomirira nhume chabveuti yatumwa nemama tozopinda tese ndichisvikawo ndakabva ndatomuona atazopinda tese ukatogarawo kunze kwerwanze agara kunze kwerwanze ana makomboti anga atapo takatosvikapo right tadaro takandaudzana ndeni sabuni sabhuku anga ndishasi ishemusi anga ndakasvikapo ndasvika ishemusi apo vakatanga kutaura kuti inini mhuri yekwana bharada haina kubvira mutango ndisuna kuti nditonge nyaya yavo ndikati mwaitotonge nyaya Ngozi iri shemusi anditi mwaizizwa muchizwa kuti nyaya iri pamama ko makadii kusunga muchura kurazi imwe mumwe amuri tsikanditsike neumwe munhu uri kuzwa kaurayawo futi chini zvikazi ndikundozwa ndobva ndaona oraiti
ndakaramba ndichinda kumboatsike gia tobva tapinde munyaya yedu. Chiremba wakatanga kutaura chokwadi wakabuda chitaura kuti ndauya panapa kuti ndipedze nyaya yepamakomboti yajames makomboti. Ndakaurayiwa ndaende kubhufu akandibatirana akaenda neni akandicheke maturuzi angu akanditakura akandise mugomo akazonditakura akandicheke mvura ndomune mabhonzo angu. Asi izvezvizvi kuti ndibude pane usikutorara simunesikati kuti kutsitika. Saka ndipewo nguva yekuti ndibudini ndione kuti ndingaita sei. But kumhuri yepaGwarada vakabuda ichitaura kuti inini kumhuri yepaGwarada ndaona kuti zveshuwa mashupika. Ana makomboti tambira chini zvinhu zvangu chokwadi doro ranga riripo vakataura zvese zvaidiwa. Mhuri yepaGwarada yakabvisa mari dzimombe dziya dzemakati dzinobviswa nemari yakabviswa. Chiro chasara chiri kudiwa kuzi chionekwe kuzi chingaitwa sei imombe dzisati dzaenda ichi. Asi dzakatozi nyombe dzangu tambirai mhuri yepamakomboti. Takasimuka zve tikaenda zvepaishe Pararai tikaenda kumushamane mwana makomboti vakasvika vakapira vakaendesa nembudzi yavo nemachongo avo matatu. Aya machongo mairi akaona erupi paGwarada. Zvechokwadi ana makomboti akamutaurira mwana ichitaura pachanhu chedu chaicho ndanditorimo kuzi chibuda mushamani maGwarada aya mabhuma chenga urwise kouri kutaura ndiri kurwisa. Asi pakatotaurwa nemazita acho. Saka tati isusu toda kuti tijeke zviro zviperi. Anhu iwowo tuyowa ndoari kuzi ndoari kuramba echienda kun'anga kotsitike chini masoro. Saka mwaona tati inini mhuri yekwana Gwarada idzadziso nemhuri yekwana makomboti. Ndinoona kuti mhuri yekwana Gwarada yakabvisa zviro zvese zvimakataura. Ndokufamba kwendakaita changamira. Ndakukumbiro muti umwe kwaGwarada atidzadzisiro amakomboti odzadzisa nyaya yedu yonokufamba tikuwa munguva. Ndopoti zvatarwa nevetatiinawo hapana chetodzadzisa ndo chokwadi chaicho chakaitika ipapo. Hapana chetodzadzisa amakomboti pamusoro wechangamira kutaura waita vamupurisa ndo mufambire wazvakaita. Asi iye mufi akazopotika kanguva kadiki kekumbotidaidza padivi atiti ndikuona hana dzenyu. Zvechokwadi naiye isusu pfuma kana mare zvinhu zvinenge zvichiri kurema kuti tizvitambane zvinemao. Saka iye akazoti no ndine hari handisati iende kumba zviripo zvandiri kudzikinura sekuti pandiri ndiri muhutsi. Asi kupera kwemasvondo maviri matatu inini ndakuzozvaonawo kana kuti kuregerwa ndizvo. Asi mombe dzangu idzo asi ndaona simba rekuti mudzitindire nekutya mundikasi. Asi ndoda kuti mudzione zvinhu zvese kana chigama chiki akazoenda tikaita saizvozvo akangati ari basa rakangomirirawo kuti pamasvondo maviri akataurawo chii chechaicho gamuchira zvinhu zvaita so. Ndakutozvipedza nyaya yenyu. Asi mazita anhu ayaya aanhu akauraya nemwana wekwaGwarada akatobudiswa. Saka akatozi iyo ishemusi akataurwa kuti muno mune tsvina imuno yekuti atipe dzimwe dzimiri pane zvichaitika. Tangatambura nyaya yepaGwarada vana makomboti vamauseuizvisisa vakatishungurudza kuda kutaira because vamwe vanhu ndana Judas Iscariotika ndichidaroka pane imwe nyaya yakaitika mudare muno iyo yengozi iyoyi. Munhu yangakorerwa baba ake haditi nemabhiri vakaiswa muhovho nezvidhini kubva kupisirwa imomo vabvisa mapatsa aida.
Saka akauraya akatofa vana ndo vakazosara vagona dambudziko repfungwa riya. Kwakuchiya kuno mambo tauya tiri kupotera toda kuti tirikire mhuri yekwanhingirikiri nekuti baba vavo vakauraya mababa. Saka pfungwa taakuita sei taakuiona. Saka zibaba munini racho zimunin'ina rababa acho manje rakarwadziwa kuti vafana havakutopiwa mombe rwatorugaro but baba angu wafa richazovaona ende kutemutsika Ngozi mombe dzinofanira kuri zibaba munini riya reutsinye manje rairo rakarwadziwa rakati vafana vatobudira ndofunga iro ratisina kana mombe kana hwani zvarakaita manje rabva ratanga kuti isati sikuda zvekuripirwa chichi tikati baba imi hamusii makafa imimi nevana venyu makakwana mumba kwenyu imimi ari kuripirwa hamusi imimi because pfuma iri kuuya mumba mayo muright house mune munhu akafa ndomuri kuuya pfuma iyoyo saka imini muri kuivharidzira pazvipi unoziva vakatsika madziro mwana uyo anga angori one achiti mambo baba vangu vakatondisiya ndiri ndakamabvanzi baba vakaurayiwa mai vangu vaya vakatonditakura akasauzvaro haana mukoma haana munin'ina haana mubatsira haana anoita sei zibaba munini riya rikatsika madziro asi rakazotirozoonana nacho because nyaya dzengozi imi makatinetsa vanhu vomakomboti makatishupa pane zihwani ranga richinetsa zihwani iroro richishupa matishupa kudaroka ava vanhu vakatambudzika vanhu ava vakatambudzika zvokuti mese ndiri kukuexpectei kuti mugare pasi ndofunga nemusoro makumbo ari denga muchitenda changamire panyaya iyi kuti nyaya iyi yazosvika pamagumo vanhu vakarwadziwa vanhu vakatambudzika vanhu vakafa vanhu vakabuditsa mari vanhu vakatenga mombe dzimwe dzichifa dzichiita sei kwete nekuti vanayo mapostori anototambudzika asi anga kutoshingirira kuti tikatadza kugadzirisa nyaya iyi ende havasivo vakaita zimunhu racho rakaita nyaya dzache zvizvii riri sitting pretty saka ndozvatinoti aiwa kaimimiwa kwamakomboti mochinotaura nehama yenyu yakafa 2 weeks dzikapera kuti ngaateerere anozani ateere po odhila napo oteera vamwe vacho tu ava vacho ava ane mumwe wacho akatoripi ava vakaripiswa nemunhu akatoita nyaya dzake idzo dzekuuraya imi munotaurira hama yenyu kuti hona vanagwarada vari asi munhu akauraya munhu dhilai naye anonzi po motaura nezita rake because pane zvimwe zvinorwadza iye ari kusouth ari kushanda chengeta mhuri yake ava aritambudzika mapostori achimboimba hozana haana kana chaainacho ipapapa saka imimi udzai hama dzenyu ava vanhu vakatambura asi toda kutenda mwari nekuti at last zvazopera kuti pfuma mazoigashira munhu wacho azobuda because imi maifa futi because aikuurayai nhaka kana ichiuya haiuyi mudzimba dzese ine imba yainouya handiti mukuzviona but iwe ukarambirwa nevamwe manje iwe obva wazingaira kudai soko unogona kuatakwa iwe unofa iwewe kana kuti mhuri yako ndo inofa nyaya yakanaka ndeyekuti mambo havamboti ingogashira chete kuita zvekumbunyikidza zvinoda kuvherifaya kuti nyaya iyi yakamira sei pfuma yacho yakajeka here yakajeka but takamira vanhu vamakomboti vaida kuripiswa mambo vakatishungurudza vana ekutanga kuti parapara kudambura makumbo ngemusiri kuziya nyakati hanzi james hatimboimuziya imi james munomuziya akafa pane rimwe zidhara riripo rigare zvirizwa asi kudya kuti riripo rakatishungurudza iyo riya richitanga kuita zvinhu zvisingaiti mungkin bukan dia percakapan dia apa mau itu cuma sangat push bukan saya di ke sana dia berapa pas juga tu bukan lalu orang asal gratis nanti bisa materi itu bukan yang kerja seperti kita mengenal mungkin ini apa berarti dia mengharap harap ini kabar bil sawya itu mata betulna kana mabhinya uya munhu na umusambo vasekerere ngozi rimwe racho raito rusheshotora richiti harina kuuraya saka parichatanga kudyiwa naro zvokunonga zvinopera kuti inonotsvaga mushonga yekuti uvhare munhu akafa hapana paasingazovhara chakamira ndekumbirawo kuti mombe dzakugora kuenda zisondo rineri because mukomana aifudza wacho hapasina dzaoda kufudzwa abati ndaida kubvunza changamiro kunoenda kotora kana ivo vanoyanacho sekuti iye akati hamwendi kumba kwavanokutora munhu ivo vanouya nemumba
Ini